Uyapata? Sirufa here. Ayikho. Ase maraning. Abo. Uruita sepa? Utandara kupi kwacho? Uyapambera apa. Uyapambera apa. Ya apa. Famba ande pambera apa. Unogara kupi? Kwenda unogara kupi? Kwa wila. Kwa wila ndeku. Kokuzopfeka hembe dzakasviba kudainda. Audi dzimwe here dzachena. Dzino dzandapfeka. Ndururevesa. Kana boots. Nopfeka nokwana. Ya. Upfeka hembe wanga wadya nasi. Wanga wadya. Sudidi libigi. Oh boots. Timbo try. Umbo try. Try. Pfeka to. Try ndutorevesa pfeka. Pfeka ndutorevesa. Adidas. Pfeka utry. Enda. Pfeka ndutorevesa. No problem. Pfeka to. Pfeka yato yako. Pfeka boots yako. Try. Kune chando mazuva ano haungafambe usina boots. Pfeka mwanaume. Ndutorevesa. Pfeka. Oh socks. Isa socks pamusoro. Chipfeka socks. Ndutorevesa. Pfeka mwanaume. Pfeka socks rajon. Ndutorevesa pfeka socks. Ndipende kupfeka. Ndipende kubatsi. Oh, simudza gumbo. Simudza gumbo. Titoona kuti ndizve. Unonzani? Pfeka to. Try boots. Wapesa rimi pfeka boots. Oh imwe. Oh. Oh. Simuka to. Aiwa, chengeta. Ita so to. Size. Good size. Adidas. Achibvisa trouse. Name card. Ndikuperi. Ndikuperi trouse. Zoita. Zoita. Ndine short mukati. Mira nditokupa irori. Ungafamba wakadaro. Aiwa. Ndine short mukati. Uyapani ndauta kuchinja. Timboona kuti fashion boy. Ndindakupa mfana chigashira. Chigashira. Ani munomuziva? Kana muchinzwa. Aiwa, hembe tora. Aiwa, no problem. Ndindakupa nemoyo wangu. Ndatokupa nemoyo. Mari yako yechikafu. Mari yako yesadze. Waziwa? Chita so. Pfeka. Aiwa, unonogezera bed. Simuka mningina. Pfeka.
Pfeka. Pfeka, pfeka, pfeka. Ita fast, ita fast, ita fast. Ita fast, ita. Ava handindi blaze wako era. Oh, pfeka, pfeka, pfeka. Ite o hembe nyowani. Oh. Oh. Ita fast vanhu vasiri kutozoona ndowa kutoita drama. Oh, pfeka. Eh? Chibvisai. Bvisai. Gadzira zvakanaka na. Gadzira mabhebhi asakona. Ita. Bvisa. Oh, ayo. Isa mukati indine ona inini izvi. Ona indine vhesi. Ndopinda motikari ndotodhiraivha ndichienda umba. Oh. Saiso, ndiri kukupa. Oh, pfeka mwana wamai. Pfeka hembe. Zvako zvekuti haudi kupfeka hembe nhasi hakuna ndiri. Mari yako iri kupi? Eh? Mira i. Mari yesadza. Oh, nejuzi rako. Chando chapera. Pfeka. Indiropinda motikari ndichitoende. Eh? Zvako zvokuti haudi kupfeka hembe izvi ndezvako izvi. Uchifamba zvinhu zviri pachena shuwo. Ya. Gents. Tazo. Bata jacket rakupo. Zupi atozodambuka manje nenharo. No problem. Nengo wakapfeka zvinani. Oh, mari yako. Jacket rako. Sorry gentlemen. Mabhebhi anotambura newe nhasi. Chitorai mumwe wenyu uyu musare naye. Hanzi yana blaze wako. Kwete zvako zvokunyepedzera ku. Zvako aiwa hande yake. Kwete zvako zvokunyepedzera izvi. Handiti? Bo. Chikafu chowanikwa pasi. Mari yechikafu anayo enda unorwa sadza.